pamusoro imam nini Peter Chigumira ndinogara muvillage yeKwaMuseve muward 5. Ndakaita dambudziko rangu muna 2019. Ndakashayikirwa nemudzimai, ndakasimuka pamba, mukadzi ashayika, ndakabva ndatanga kurwara. Ndarwara ndakatorwa nevanhu vechechi. Vanhu vechechi vanditora vakabva vatanga kundicheketedza. Vakagara neni for 2 years. Ndakazodzoka kubva pandakanga ndiri kuchengetwa ndichirwara ndii. Ndadzoka ndapamba, ndakasvika mhuri yekwatichiwangani yakurima mukati memunda wangu. Vari kurima mukati memunda uyu, ndakaenda pamba pavo. Ndobva ndasvika pamba pavo ndabvunzawo wavakidzani kuti zvafamba sei kuti warime munda. Ndobva wanditi watengeserwa munda nemuzukuru wangu, mwana wehanzvadzi yangu anorwara kupfungwa, anozi Gift. Ndataura nawo, wakataura mazwi akawanda, wakasvika pakundituka, wakasvika wakabudisa mazwi ekuti ndosaka mukadzi wako wakafa. Ndakabvapo ndobva ndadzokera kumba, ndazivisa vanhu veukama. Takaita gathering yatakaita yemhuri. Gathering yaiunganidza mhuri yese. Chikonzero takanga tine rwendo rwekuenda kuMozambique kunogadzira mafuwa. Avana mai vangu vakafira kuMozambique pahondo. Saka tabva kunogadzira marinda iwayo kuMozambique. Tadzoka takaenda kose mhuri patichiwangana. Nawakoma wangu nawanina vese, sanganisira mukoma wangu wandinaye ari panapa. Tasvika pamba pavo, takasvika tikatsanangurirana nyaya yemunda. Pakanga paina mainini wedu anozi Emilia Mukanganwa, watakanga tabva naye, akasvika akatsanangura akati chokwadi, imi vanhu vekwatichiwangani, munda wemunda wekwachigumira. Zvakafamba sei kuti imimi mupinde mukati memunda uyu? Wakatanga kutaura ivo vachiti isisu munda uyu takatengeserwa muzukuru wavo, ivyo wakati kwazi munda ngewake. Saka isisu munda tiri kuurima ngekuti munda ngewedu. Takati hazviiti kuti murime munda, siyanai nemunda. Dhisemba uno ndipo tinoda kuti titange kushandisa munda wedu. Takabvapo tisi kuzwisisana. Uyu mukororo wacho simba rashe ari panapa nhasi wakatotiza panguva yatakasvika isisu. Wakafunga kuti toda kurwa, isisu hatina kuenda kurwa. Takanga taenda kuti tiwataurire kuti watizwisise kana kuti tizwisane kuti wazive kuti munda ngewedu. Saka iwo havana kuzvigashira sekudaro. Wakabva watotanga kuramba wachitopfuurira kutochera mabhanana, kutochera makomba emabhanana mukati memunda iwo. Saka rimwe zuva tiri kushanda kurodhi, tinoita zvekugadzira rodhi kumaraini kwedu. Tine zuva ratinogadzira rodhi, tiri gurupu rinoita zvekutekesa kurima nekutekesa mabhanana. Saka tinogadzira rodhi, takasvika pamunda paipa. Tasvika pamunda paipa pakatemwa miti yakanga yakabva mumunda muyama ichiregera murodhi. Miti iya yatemwa, wakandibvunza kuti Sachigumira ndimi muridzi wepanapa. Todini nenyaya yemiti? Ndakati idhonzei ipinde mumunda imomo. Saka munguva yandakadaro uyu simba wakabva asimuka. Ndobva auya kwandiri zvine simba akati uri kuita sei pamunda pangu? Ndakazwa kubatikana. Ndine urombo Mwari wandiregerere, ndakazwa hasha, ndikasvika ndikatora bhidha pamabhidha yataishandisa. Ndobva ndatanga kutema matanda mombe akanga ari kuisa. Ari kutovharira vanhu mvura, waichera mvura ari kutovhara kutofenza, ari kufenza munda usiri wake. Saka tabva ipopo, simba racho vakapfuurira mberi vaenda kundimangarira kwaishe Muparusa, kwamuzvari Muparusa. Andimangarira, ndine pepa rezvaakatsanangura, handizvi kana paine vanokwanisa kuda kuriona. Wakatanga kutsanangura matsananguriro akaita ipopo, amwe acho akandikatyamadza ekuti ndakaona kuti atopa kutondifulemera mhosva pamusoro pekuti iye akwanise kudini kuwanda kuti akwanise kupfuurira mberi achishandisa munda iwoyo. Saka pakuzopedzisira Ishe wanotonga vachiti ndagutsikana kuti munda ngewekwachigumira. Saka zvandagutsikana ine kuti munda ngewekwachigumira, chandakuona pana pakese kuti iwe Chigumira munda ngewako. Saka wamwe wemaasesa wanga wari pakati pedariro, pane akabudisa muromo wekuti makore awanda akarima munhu uyu, saka munhu unofanira kuramba achirima kudai. Ndo pakabva kuti inini ndirambe kugashira mutongo wakanga watongwa naIshe. Ndibva tati ndinokumbirawo dare riri mberi kwenyu iro ndinoenda kubatsirwa. Chikonzero munda ngewangu,
handina chibvumirano nachichiwanganida inini chekuti arime munda wangu. Ndo zvandakauya nazvo pano ndichikumbira kudare renyu mambo kuti ndibatsirwewo. Uriko kumba? Chatula sunguranya kuti tisapedzitana. Ndiwo unotora zvaunoziva. Zvausingaziva kuti hauziva. Iwe munhu akaona sei? Akafanana na Gift Bandasi. Gift Bandasi. Bandasi ndiani? Right. Gift Bandasi. Makanga mabheka ere Gift Bandasi ndio wale wakaswata. Saka ulipata zvese ndio mukanga anotanga achiti ndivanguma munda rakaita chibhundano nekurima munda nagivi yaingorima zvematimba saka vakatsvati kuti inini ndakuda kuti nditi munda usache zvematimba ndakugara uri maoko mako iwe saka ndakupa quotation zvinhu zvinofana kuti utitengeri munda uite vako zvachose ndakatanga kurima 2010 chingorima zvematimba It's not about talking about money. It's about ownership. Ownership. Saka zvakaita agreement nasekuru wake iwewe givi tengerwa magrendi nawe donation ushandise achirimo munhu. Saka ndizvo ndakaita almost 6 months achiya chibvunzo kuvapa bvunzo zangu. Saka givi akazoisira mapepa akandisira iquotation yake kaendaya andisira nhamba dzasekuru wake ari kuharare kuchibvunira vanaona zviro izvozvo ndifonera ivi ndakamufonera zvakundaya nazvo takaita chibvunzira muna August 2019 2020 muna February aingokonfirma ndipo ndakazomufonera ivi chiwe kuti utore zviro zvako ivi akauya nembowa dzake mbiri paumba sanganisira sekuru wake akasangana naye ngozi akati sekuru zvinhu zvandakawirana tichanga ndakuya kuti kutora sekuru akati inini ndakabatikana inde kumba kune mukorora munonzi Jeff mowirira nomupambidzana nemukana takaita saizvozvo Jeff takapambidzana naye mukana Jeff uyu zvakazoitika kuti givi akanga uzi iwewo waita wapira zvinhu zvishoma tichiwangana saka iwe ndiro havhesi sevizvekuita vakaita cooperative iyo achirima mabhanana moita mashares akati givi zvauri kuita handizvo takatosainirana pasi mawitness ake yakauya nawo neyangu mawitness saka givi uyu anga kuhavhesa mabhanana achiti tiri contract ndakazoenda kumangara kuti nasabu kuti zvindi zvakuti zvakundiitira munhu sabhuka akati zvivi haufani kudaro because iyo ndo wakatotengesa munhu zvesimombe mudangamo sabhuka akati handikwanisi kuenzanisa panyaya yeplate nozvake ikaenanagiri nozvake kazi mundoyo aregereri kurima zvikapika futi judgment mashure mazvo sekuru wacho yakazoti iwewe wauya popo vari kurima bhinzi dzako nemagwere ako wapinda mumuganho wangu sazvikumirawo dzipura magwere ako ati sekuru kana ari magwere ari kurima muroti ndio muganho wenyu takaratidzana handisi kuramba ine magwere aibvini handikwanisi kudzipura magwere pazi adzipura handikwanisi kudzipura mafungo dzipura imi dzipura zvatagara sachigumira akabva tuma kuti nenomwe mukadzi akazoya futi akati munda ngewausi wagivi ngewedu ikaenda kuya futi wanzvati futi ukagara karamba ndoti imi makaumirirana chinhu chamakatengeserana hatidzokeri masure ndo rime mundu wako achigumira akaramba ndone pressure vauya nenyama dzake paumba kwazini hane nguva yekuende kumapurisa kana kwanzvati kana wasabu ndaikoti ndoda mundu wangu tichongana akugombora mabhanana ndisei kwakwako ndime mundu wangu dotorima jera akatoya nemunhu achanga atoya naye kuti ngendoti arime mukuru wangu nonsipo aramba zvinondibata kusangana murodi makazoita violence nemurodhi achipwanya ruzhowa
buraya mabhanana mamwe nemiti inendakarima imwe ndakwira futi kwamama anga atova 30% kuti kukwira naye same land here vanhu ndapedza isu iripo panyaya iyo pakuda kuti pakonfirma kuti mudziyo mungangera woda kuona kuti gift uganda ane maruramiro ekuti andaropamunhu ndati nyaya iri pekuti uyu kana achikirema kuti mutambi wangu ani saka isu danho rino chatinofanira kuestablisha kuti uyu nabhanda wari wakati wari 2 muone kuti mudziyo munda ndiani then kana bhanda ari yemudziyo munda ane right yekupa munda but kana asiriye then means ana right yekupa munda inini ndini mamasi ndini connected inini ndakagara paumbako takata takauya kowaka 1994 ndichiona mai wakivi nababa wakivi wazotezamani asi givi atitengesera givi yakatakuenda saka izvo munda uri wangu ndiri kuda kuti iwewe simba usandipe mari ngofanira kundipa welding machine negrinder saka chandanodaidini atotaura zvandanoda matotaura saka isisi anoda yangu matodini ndatokupai mamatanga kutaura mati imimi pamaikura 1994 maiona baba wagivi namama wacho namama wacho wachirima chii mumunda zvatopera saka isusu tangudzoka pachii panzvimbo imwe chete nekuti da kuestablisha kuti munda ndewani ndewagivi here kana kuti ndewani ndewa simba ndopane anza kutesa because as long as tataziva kuti munda ndewani hapana zvatuza tichiwestatime yes saka isusu takuenda pachii pamungoenda kundevhariri zvichina pamunzika kundevhari masvika pamunda masvika pamunda make sure givari chii aripo sabhuku aripo manext do aripo kwaishe kwacho kwamupatsa panofanira paine mari ndozvatomboda cheta tozongopaidetokupaita antu because right now uyu handikwanisi kuti ndiwe mudziyo munda kana kuti iwe nditi iwewe wakapiwa munda saka iwewe ayo ndofanira kuona kuti munhu akakupa munda ane maruramiro here ekunge akakupa munda because munhu afanira kupa munda iwewe muridzi wechii saka ndo zvatoda tione izvozvo kuti muridzi wemunda iwowo akanga ari ani kana akanga ari baba wana givi nanamai then givi ane marurami but kana wanga wasiri givi ungari kufinikwa nagivi ndiani givi akaberekwa kamukomana wati hanzvadzi dzake givi muzukuru wangu kune hanzvadzi dzake 5 kuna Agnes, kuna Talent, kuna Mepia, kuna Definite. Ndidzo hanzvadzi dzagivi. Hanzvadzi yangu yakashaya. Zvemaruramiro ekurima munda pamusoro mangu. Zvemaruramiro ekurima munda ndiri kutaura pamberi paMwari kuti tichazodzoka ndoda kuti muzonzwisise kutaura kwandikuita kuti ndikurevesa kuti munda ndoiwe. Wanhu vekwatichaungani gorero wauya kurima ava kana nemasoko wari kutaura nenyaya yemunda kuti tidzokorera handidi kupedzera dare nguva rekuti nditsanangure zvakaitika kumashure zvekurima kwataita ngekuti munda wedu akatotora kuti maigivi arime hanzvadzi yangu ini ngekunge aroorwa aita dambudziko aibva azi kumba kwaakaroorwa ngaambodzokere kumba ndo matangiro akaita kuringa kumunda kwedu isisu paine zvanetsa zvechiwanhu zvakasvika kuti abudise madziso ake abude kunze abva kumusha izi
baba wake ukanwa zita ngekuti mai wakabereka baba waGive wakanga akabereka nevarume wakasiyana saka wakanga wakuchengetwa ngoumwe baba saka ndiko ndiri kuona kuti right it's okay tatopazwa ehe imimi kuda Give paito hanzadzi yake 1 or 2 uhumuri kwake imimi moyo wanichi uhumuri kwenyu handisi zvakanaka ndina mukoma wangu ari pano munokuya navo zvakanaka chokuita asi pari kuya wakuma sekesti ingafete musi muripo so that nyaya inoisa kuti vanhu vari panzvimbo pacho ichizwa inozonguva kubaita zvinhu zvakanaka ndinotenda hande saka 8 9 vofana pangu maakaunti ndinotenda Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira.